Nyaya yangu yakamira yakadai so. I'm 27 years old. Ndakasanganawo naAbhero wangu kuno kuJoni. He is 43. Nyaya iripo ndakazivana naAbhero this year muna January tikadanana muna February. Dei randakadanana naye Abhero akabva ati ndiitire mwana. Ndikati no, we need time yekudzidzana. Abhero akati handisi bhuku, handidi kudzidziwa ini. Abhero akatora foni yangu ndokuitreka kwakutanga kuona zvandinoita kufoni kwangu ari kwaanenge ari. One day akaona chat yandaitaura naex-husband wangu achiti ndiri kuapologize, ndakakutadzira. He took my phone and broke it kuita mapieces. Ndakabva ndamuregerera semunhu akanga ada munhu. He continued to search my phone through kundiheka, akaona zvaiitika kubasa kwandaishanda ndokuisa patopic. Ini ndokumuudza mashandiro, salary nemasecrets ese pabasa pandaishanda ndokuzvichengeta. One day he called me ndiri pabasa zvikanzi come and see now. Ndikati I'm at work zvikanzi ndiri kukupa 30 minutes ukasauya ndiri kufonera murungu wako. 30 minutes dzakapfuura. He googled company yacho yandaishanda. He took number there akafonera boss wangu. Akamuudza those secrets uye kuti taibira murungu pabasa, of which taiba zveshuo, but rarisiri business rake. Murungu akandibvunza about kufonerwa kwake akati haasi happy, akandipa last warning ndikakontinya nebasa. This month Abhero akati uya tigare tese. Ndikati waiti timbodzidzana tine 5 months tadanana. Akati if ukasauya that job is going to end. Ndikafunga kuti mafanizi. Akatora namba ye1 munhu wandaishanda naye akamuti unofana kusiya musikana wangu achibuda pabasa azondiona, if not that job is going to end for all of you. Akati kusvika na 12 ndofana ndabuda zveshuo. 12 yakakwana akafona kumurungu akamuudza mabiro ataita pakambani pakatorwa stock, basa rikabva rapera. Ndakaenda kumba kwaAbhero ndokuzivisa vabereki kuti anditora neiye atinoiti tsvakirai kuno. Dambudziko ravepo, Abhero akundipa mutemo ine 10. Handibvumirwe kutaura nedzimwe hama, vanhu vekuchechi. Zvine future here izvi? Munhu anokuda zverudo anoita zvese zvaari kuita here izvi, kana kuti kwaingoda kundipidzisa chete?